maitira chavanoita 181 kutanga vagara pasi. Aninde padhuze pekuti saka ndiri kuzovajoina waona kuti kana kusimudza gumbo. Tambirai mari vanangu, hatikupi mahara. Change. Hello baby girl. For change 50 rand. 50 rand change. Chitambais. Abuza kuga kumboka.
Shandirai mari yenyu wanangu, shandirai mari. BMK, how are you, husband? Aiwa, kuna zvemahara vanoshandira mari tovapawo voshandira votitambira tichiona. Drum is that. Simba nekuriza ngoma ichi ndogwinya chaiko nekuriza ngoma. Matopedza ichi chitai wane pesira tichinda. One more. Azana Ellen takona live tabe kumbata shika gare Ellen wakudzimba shu. Hi Julie. Avatambi zvavasimbotamba vanotambei vasingatambiwa. Ndada kutamba nawo zvinakidze zvino vanongozvina vasimbotamba. Vasikutamba dei vanga vachimbotamba kati. Ndambotamba nawo. Aiwa vasikutamba. Yes, Julia. Haya shoma. Usikira kuzungea makumba haya ndo akasimba. Hai.
Simba. Eh? See? Oh, je te sonne la vez. Hey, hey, hey. Hello. Hi. It's how much a piece? 20 rand. I got plain, I got sweet, I got sweet and hot. You want sweet, I give you sweet. If you want hot, I give you hot. Okay. Right, we are coming back. Tremboshkapo, Tasatizoki. Tremboshkapo, Zoka Satizoki. Whenever I should buy the passage longer. Ha, so. After money. Eh, go Shiba Kudara, my India. Who are here, my man? I shall home. I see your nanny. Ah, I want to learn. Ndakuzanga tima ukaona maIndia anenge akasvibirira aya anotambura unotonetsa unoti pakaipa. Jasunungwa. Ayo anoturimisa kanembwa yake. Ayi wanga asatirimisa nembwa ngainde uko. Ah. Rutreni okay. Himai vayo. Sungano wasiwa. Kuri ke vanhu vaone vanoregerera kuona vanhu varikugeza muroti. Ke vanhu vaone vachigeza zapfeka zibhurugwa rake roro. Kusviba kuorera kuti ndokuore avona vanavo magara. Tasaiwa vanavo kana magara. Kone mukadzi uri mamirira akaita mukadzi uyu. Mira akaisa magara mukati kuda. Hana kana garo racho zvakaoma. Ah, nhasi tiri kutaridza kuno. Ha. Nhasi tiri kutongonyeya panapa guys. Guwa padiaries ma. Chakafanana baba. Iwe ucharohwa iwe chipi. Padiaries muda urohwa. Asinika black beauty. Asinika black beauty. Asinika black beauty. Guwa padiaries. Deben guys. Deben Dubai. Guwa padiaries. Guwa. Techingonyeya ataona murodi mo mutichindi. Mona yewa. Zvakaoma. Ndavataridza. Tikutonyeya sitipa panapa tikutonyeya. Zvedu chatisadi. Kuorera kusviba chaiko kumeso uko. Vana vakata black zvokuti unotoshiya kuti zviri kufamba sei. Ma? Ah, pano. Isi chiri kuno. Yeso. Guwa padiaries tasemone murume nemukadzi murume akareba arubva kumira ndigarenda chechitonyeya vachiri kure. Mira ndigarenda ndichigarenda kuzumira. Ah, kwezvoitiza chichuya kuno sei chida kuti chinde. Nyatsoona. Sirimira chirakareba wena. Zvakaoma. Kureba chero. Ganda magara ganda ravo riri right hapo vanenge vane mari. Makanda vanenge ari nani kureba hako asi ganda rinenge riri nani. Zvimari zvenge zviripo. Zvakaoma. Yebo baby. Muchipaki ndio mune vanhu vakarohwa nemadrugs vakafreeza voga voga
kufreezer ndopaona kuti drug rakaoma shu. Magarani aita sei? Iro gwaro racho idiwe itonge makabereka vanhu. Asi ndi makatira magaro emasocialize ose mukatakura. Zvakaoma. Hey. Ye bondo. Amuremegwe. Mutonyatsa famba zviri comfortable so. Mutofamba zviri comfortable mutowa kuti muri kufamba makasununguka. Zviri correct makatakura mazuniwa aya. Amusikana kuwa pari ku kana ka disturbance so kana ka movement kari disturbed. Pari kuti ari kushinjana rimwe kati muti left right left right left right. Amuri kusendekera mai mwana. Sendekera mudhara. Sendekera mudhara. Upi? Uya ukanye aya magara kanyenda mudenga mugeshiri. Urikuna dari ukumusana cheko. Yaiti unzi padhuze madhairi amuteona madhairi hona iwo. Hona iwo. Hona iro muri kurare white iro. Iro white riri mudenga. Muri kuona uka. Mina ndinyasomira ndisingasheki kamera isasheki. Muri kuona ndi kuti kamera iri kuno kuti garo ravo rakanyanya kukwira. Sikanyanya kukwirisa. Wakani. Apa ndipe mapara ega mai mwana. Mapara ega baba. Magara manyama patakanya kurana mudenga anoda kuenda pa size. Tasvike pa size. Magara anoda kusvika pa size. Kusvika pa size. Vanenge vakasitika. Varege vafamba vosishoma vachidaro asiye. Nhasi muchafamba, nhasi munoonda chete, nhasi handei. Hakuna zveubha munoonda. Majera angodla muchivata munoonda nhasi. Ngatinyatso zvima. Tapadhuze nhara munyatso ripiwa. Tumba waro baba. Tumba mema. Tumba. Manamba zhavya mwana. Kana sishoti rakata kupinda pakati apa. Pondo shani. Poso kuzati mwari anosika vanhu sejwe. Munenge uri flat base, zeroless, garoless. Obva anyatsoramura pamunhu kuchera mwera kuti ndo pamunhu wani. Mubatana kuti achibhora kudaro. Batana mai mwana. Mambuya aya ari kugwadzwa nekufamba ngavafambe. Tindi. Mambuya manyama. Fambai. Ati ndiri pafoni yangu kuti mina anombondiona ndiani. Ndinangozvibata foni yangu chita kunge ndingosera pikicha. Tichitoita guwa padzi. Guwa padhayari tichindi. Guwa tichindi. Kanzi kwakachoka. Vanine ndangodai kamera. Saka kachoka ungaona ndikukutora. Hapana, sonotoka. Guys, munozati kuZimbabwe kungadi kwakadai so guys. KuZimbabwe kungadi kwakadai so guys. Kungadi kwakadai so kuZimbabwe. Zimbabwe ingadai yakadai. Kunyika kwedu cheko cheko. Ndafunga ndada kuuya kwambuda ndatomira kuti ha ari kurova yuchena kada arida kunangepi. Ndafunga ndaona chikwama chakarembedzwa icho. Asi uda kubira maya webega uyu. Begi nochiri nochekwa kabegi.
tetakamira tigomugama ationa kuti matorisa etimboisa zvedu kamera kumuvaona vandoonekwa tase munomunyika aiwa vaone tachavagwira kawozotipawo maforeign currency kana voda kubata mukunzi tonomanya kunobata uyu kuti iwe aizotitenda ava vatenga hobo zvuma zvebrownish ndiyero andi vamwe vasiriyo awamanya Mary awamanya chipaki chinde chevanhu venyawo pichichichi ukuona tonhu rima vazhinji vakatofriza makatovata ava ndiyo munyika ipi kweyo tatadza nguvafunza ida apa denyika dei tavabata zvakanaka tamhurosa bhurugwa rava majusi andi ndiyo vanopfeka mabhurugwa akarembera vari varume kuti ungadei ndozvongade wakaita izvi ndozvongade kwakaita asi mari yedu yakanovakayo paDubai zvo tingati mari yedu ingadi yakagadzira mabuildings kudai kunana Karigamombe senda kwaHarare kuya mabuildings angadai yakadai so patingagoti kudi yakanovakayo Dubai sorry henyu anoevhu kuti Dubai yacho hamufi makaiona hamufi makainanzva hamufi makaitsika asi mari yenyu ndokwairi ikoko ndokune gold dzenyu ikokuya nemari dzenyu kwadzakainvesta ikokuya kunana Mauritius kuDubai iko muchingobvukura murimo mumarodhi dzine mazikomba memwe nekuti vanhu vanogezera mumakomba emapotholes kuHarare kudzimwe nyika dzichidai hazvakaoma hauna hako zvaungaita ungagodi nyika dzimwe nyika una magetsi akati ngwe masikati umaona ngwe masikati pichuko kanzuri icho iri kutouya kuzonogadzira chinogadzira malights chinogadzira because vanotoziva kuti ndipo panosvikira matorisi avo anomaona ndo panobuda nemari vanenge vachitonogadzira chitodii zvo kwedu kana netoireti vatorisi hapindi kune wakakiwa kusina mvura uchiona kuti zvacho so zvinokana odd weni munashi how are you baby girl kanzuri tinanogadzira malights light rakatsva iri rinenge sikushanda ndo pakuenda mukati kwenye hamufi makazvirota izvi akasofari ini matawa lights muchine kune matawa lights zimbabwe kana mastreet lights zvawo rikatsva bhaubhu rochinjwa nani vamwe achibeka koma ukabhara zero wobeka koma wobhara zero wobhara zero woti koma wobeka koma wobharazve mazero imi musingamazivi mazero nepanoona kuti malevhosaya kwaiko dhumebhi manyama aripi ushu dhumebhi manyama ushu vasingaziviwo Durban pamwe munogona kungozofa musina mboguma kuno mbonaiwo street iyo icheti ngonaiwo patiri kufamba ipapa nokuti munogona kwedu munomboona varungu vachimanya kudai kumanya vachitabarara mhanya kudai vachimanya kudai munozviona izvozvo can't wait to see do it maybe okay vanhu vachimhanya kudai kwedu mungazviona izvozvo kupi vachimanya kupi vachindepi unomanyawo nezhara unomanyawo nezhara usingabhari mazero mai comfort varipo
vari Bome Comfort. I think by now vakuda kusvika kuJoburg. Mabhasikoro kuno ungatsema vanohoreswa mahari azere kwatabva kutanga makutorera masoro kuti maoni kwatabva kwazere mabhasikoro anongonotora vanhu vachingwaya achingoita madira zvichina zvakaoma. Ungodovonayo ipo pano nokuti unogona sazombofa akatopinda mutoona nyuwa nogeza kuno mvura inobuda mustreet memwana kwenyu muchita yekuti ikabuda patepu munotora selfie isho mustreet mvura motogeza zvavo mustreet vakutogeza matepu mapo mashawa mustreet vachitogeza kwenyu tepu ikabuda motora selfie memwana kuda kutora selfie kwai ndikabvunza kwamana David ndoti unoti ndoziva unoziva kupinda kushaka marini weoti ndoziva kuSouth Beach watopedza kozi ndiwo ndimo matiri kutofamba newo utoona imo une varungu vachipombonoka kudai nezvima zvinonzi zviko zvimaslide une zviko zvimaskating board zvanenge vachisketa nazvo izvo ungavaone kwedu vachisketa vanenge vachisiketera pai kumakomba imo vangasawira vakafunika makumba vanenge vachiwira vakasawira mumakomba vakavhunika vanosketa kupi vanosketa kwai mukuende kutofamba hedu chaiko kwaiti kweda zvodonyadzisa vedu kutobva kuya zvakaoma sikani zvakaoma yokai zvakaoma mwana mvura ipi kumusiya doro seiko imini rangu doro ndaisa riri mumbegi muri vanhudziko munosiya doro imi mune vanhu vangu tabarara mhanya vaimwana kungochinjira vamwe vachimanya wakadai vamwe vachidzoka vamwe vachimanya wakadai vamwe vachidzoka muna nangoti ayada sinai minyika yedu inonaka rini asikani munozati kumba kuonakidza home is best toitofura nepo tozive mangwana handiti padhuze resu tozive mangwana tatira pere apa zvakanyemboti todzoka mangwana handitopata tinesurira todzoka mangwana muona tinguvai dzanguvai havanobeka koma mumafoto aiwa tsvaga imwe uber tsvaga imwe uber tsvaga imwe uber inonyatsobudisa mafigasi muone kuti mari 220 atokuchaja izvekuti akuona kuti hamuswa nemuno bolt mari barara mhanya ri varungu papi modi ndizvozvo famba mafuta anodonha shumburesi imbodonhedza mafuta avanodanana chete vakapfeka zvakafanana avanodanana chete avanotodanana avanodanana free wifi onai muri kuona free wifi tionesa vana kumusha free wifi ukangonogara ipapa pafree wifi wakutoshandisa free wifi yefree wifi apa kwenyuko unoiwanepi free wifi kwedu ikoko unoiwanepi kwedu free wifi singodai apo free wifi apa free wifi avana vasina magara angopiwe kugarisa angopiwe kugarisa chete zvakaoma asi mwari munoitei zvokwadi mwari what do you do why do this tase mune difference iripo unai difference iripo
Mwari so. Paita msiyana. Paita msiyana. Chiko famba mani ndimu asiputa zvakuti ndikudiko magara iko untaura iwe. Tambutara zvemagara parisi. Famba yuko. Focus up on the eye. Focus. Focus. You must speak a story. Stay away. Ha. Who told you to remove a pink? My pipe, you are a switch. Do I need what she pinged? I have to see our Kazimba. See our Kazimba. You tender. You must pipe, you are a switch. We would. Kuwe ifuni mchituka kumshakweda kuna wakadzane vane mapipe vane masewage ayi ndikuwe mchituka kumshakweda kuna futi vane ma speaker waya ma amplifier acho zvamuri muono nyinga vanhu kune dzimwe nyika mchiti vekuZimbabwe aiti havana ayo ma amplifier ndozvionera mega ma amplifier tozobvawo tozoti edwa mwana vasinawo maamplifier zvinonga kuti kudii Mwari ndo zvanenge akupawo Mwari anenge akupawo izvozvo izvo ungowana kugara chete odii kuita pane pasina apa uritawo zviripo nazvakaoma kuti vari vanenge vane zvitumbu zvakadai utoshaya kuti zviri kufamba sei chibumburo chakadai chinenge chakatunduma zvakaoma Mwari so amen. Tiffany takamubatsira takambotomubatsira this week she's safe. This week are safe. This week hakuna zvokudidi tinaye takamusika nemugumbu at least yeah. Kwa mkanyana china mchawikwa unototanga watasa kuti vanenge vasingabvikwa sadza guys pamunotonyatsokuona zvakaoma pane chipaki chiri apa ichi muri kuona izvi zviri mudenga izvi handiti izvo zvakwira zvinokwira vanhu here izvi chichifamba ichi uri mudenga umu nezvimbe zvichiindia izvi zvimbuya manyama muri kuona paki iyi umo mukati umu paki umu
izvi ndo iri kunzi after 75 years mai mwana achioperatera apa iko zvinouya kubviswa kanzurundlire kuda yakaona kuti vanhu ava 75 years vari pakuti mari yakuti ngavachibva after 75 yakuda kuunza iyo zvisame things zviripo izvi saka voindepi veluna pakiwa zvivhindikiti akazimbabwe kune vakadzeriwe tingataura vanodanana muri kuona ava vanodanana vatobhatara maoko vanodanana ari kubatara maoko vanodanana apa ona imwe luna paki ndokuwa ikanzuri yakuti yakuchitora apa kanzuri kuti ichita payo kana ndimiwo vediwe after 75 years 75 years makatozvagwa imi vana mai venyu vakatozvarawo vana vakazvarwa vakatozvarawo 75 munhu akati original father ndofunga akatofa akatozosira vana vazukuru ndo vakutora napa magreat grand children nhasi kanzuri yakuti inoda kutora ndinoti zvinhu zvacho mamoms manyama kana ari kunyewa ipapa pane zvimoms izvozvizvi varoora vapera ipapa kunziko wenyu konzi wangu hadikana kusuka ndiro dzokura pagomo nokuti wadi une mafuta here hapi papa famba doro ribude apa black lab yose isvinike right guys chega timbokata life tichazodzoka time totamba nemi handi mambonawo pashoma pamaona ipapa apa vari kuchemakwira gomwe bata apa kure gomwe arita kumanya chimamusagoni honai vanozvidza kunge ivo ndo vane simba honai kumanya honai vasvika mberi vanosvika vachiuwa aenda netani aiwe yes pamagaro vahwina ndevapi pavasikana 3 vahwina ndo vahwina pamagaro ndo vachama number 1 magaro chakangoinzana vakatsakurana chirega timbokata manje ndozokubata ikestamtani takutanda